Isu tinotenda Mwari wa masimba vose. Jesu tinotenda Mwari wa masimba. Oh, tinotenda Yesu makanaka Mwari wa masimba. Oh, kubereka inyanika kuri kuzisiraneka mudembo turi kuba inyanika kuri kuzobereka kwa kugoba kwa begi mbega ngashira undi bega aitaka uta laka kubega vakazoka ungakole kuzasi andiziva mwanangu lakatoza kubereka ndikula ndipya bota ndikula ndenda kung'ombe kupeza ng'ombe ng'ombe ndipeza layo ndishika ng'ombe ndipelawo aline chimwe ndinikola kuti ndawe asuti pane chimwe ichinapindwa. Ndizvozvo sekuru, ndizvozvo mapindura. Muchatondera here sekuru kuti makore amakaberekwa chii chingadai chaiitika makore iwayo? Pane here zvaiitika zvamuchatondera makore amakaberekwa imimi amunonzi amakaberekwa? Ndakaberekwa ndishona. Rakaoneka pasina chimwe chinhu chachiripo chikurukuru vachangai mamba ivika mudzimba yaishatorwa kana parudzi rweimuruzimo ndinimutsamba andikatori mutsamba ucho wesezera ndinomba yangu yamutsamba ingotaziva kuti mamba ipe vanhu vamwe tonogadzira zvirutikana ndizvo hapana ndakaona hapana chimwe chiro inoti ndakaona ndaiona mamba ipikiva eivika echangano ekurima minda kwakusine ng'ombe angai maoko ekurima tiena makomo tiima tiisa magoti tiisa magoti tikusanjira tikusa ndizvozvo sekuru. Asi sekuru, gore ramakaberekwa imimi, gore ramakaberekwa ranga riri gore rechii? Gore randakaberekwa rakati renhiriro. Renhiriro? Chii chinonzi nhiriro sekuru? Nhiriro ndongwe. Okay. Gore katangowa ndongwe. Okay. Sekuru, ndokumbirawo mutauri neni makurira amakaita kubva muhudiki hwenyu kuenda muujaha. Makakura sei? Maitamba sei? Maivaraidza nguva yenyu sei? Ndaida kungozivawo makurira amakaita muchidimbu. Kukura kwandakaita. Eho. Papasina chimwe chekuti nditusiye pacho ndakaona mukukura ndaingofara ndichienda andivadara kusvika kuti watikendesa seyo batata kwenda kuchana ng'ombe opoza ng'ombe ekufima. Manga mune mombe ngani sekuru dzamaifudza kana kuti dzepamba? Ng'ombe dzasvika 10. Okay. 14 na 10. Okay. Dzanga dziri dzababa wenyu?
baba nganganazo. Leza baba wake kumata ng'ombe za baba za siku baba Msamba Komai. Hizo za baba Mshimo. Baba Msamba Komai. Komai. Zipo za ng'ombe tena ujana. Okay. Wo mombe dzadziri dzasekuru Komai. Okay. Maigara kupi apa? Taiga takaboka pasi peshikomo. Chainza nchiko. Pasi basha. Pasi peshikomo chamasango. Bato shia chimi. Kana mwana huwa kuno sango. Bato shia mbura chimi baba. Nipataka mbura kuka. Todo si baba kwa shua pana baba chisi baba. Okay. Sekuru makakura muchidya chikafu chakaita sei? Chikafu. Taiya sadza yomumbatso ingokuya paguru. Sadza re? Nemagwere. Okay. Yaikuya paguru. Nejera yaikuya paguru. Aha. Muchishandisa muriwo wechi? Muriwo waikira mumakomo waishaka nungunira Petera. Nawerera. Kaibaka mwakamura tukakana kakaimea makomo waishaka. Nawerera. Werera. Ungobereka tungozi. Kangobereka Msungura. Ya msungura. Kangobereka msungura. Msungura. Nederere. Ya. Ngoba kutumbuka. Pakukura kwenyu sekuru makambonera mhamba ere? Makambonera mhamba ere? Makambonera mhamba. Mhamba. Ndasana mhamba. Taipia tumamba. Kwezi paka ungawaenda kujana. Ngozi unaza mamba ya mujana. Alright. Iko mambaje kusheka kama kakambo kadesa. Kaisha mumu. Kabaka mai ule mwana wada ujana. Ngapa ujana. Apitia ngumbe. Kwa hazo brodi. Tolo tabao. Ndio sasa kumya mamba kumunda. Wazaipuwa mhamba kujana. Yaitochengeta. Mamba yakajana. Wajana. Apenda mpindwa. Ndizvo zvose kuru. Makamboputa fodya? Fodya? Kwenguva yakareba sei? Kwenguva shoma. Naduda ndizvo. Naduda ndizvo. Chesi chefodya munhu uketa sei. Kaladzenda. Ndizvo zvaakusiyana. Yainzi chii fodya? Yainzi chii fodya izvo? Fodya remunhu. Remunhu. Aizvifike fodya remunhu. Oh, noti rekubatidza rere? Remudzanga. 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 Fodya mupaipi. Shamroka. Choto sero. Aizi mupaipi ekusveta kwera isakasigusa moto kana mupaipi vakusveta mai vakusveta moto epwititika mai isveta paipi. Asi hamuna kuzviita kwenguva yakareba?
anokuita kungwakale baba. Okay. Sekuru makatora chitikinyana makura sei? Tikinyana. Chitupa. Ai usatuikira kuba. Yeah. Nakatora chitikinyana. Ndiye aparuka wakashona padoba. Kepakapa nekamtare. Auya pamina wakashona. Jiya saka papkera kana angubera chikinyana. Akashitupa chitikinyana. Ibada bati ya padoba baba. Pakamtare. Unga chikinyana. Unga ulakana tandisha ungatana. Unga usaka basa bina basandi chikinyana. Unga waula utaichukua maji. Adama ni watu. Hapo ndio funga. Ndio utaichukua. Unakuja fo. 1944. Ndo pamakatora chitupa. Nikofunga chitupa. Chatove chitupa. Ndo pandakatozotora chitupa. Apo ndakatora chitupa. Ayauza. Pakati takuda kuti titore chikinyana macho. Asitore chitupa macho. Kasi ndomunhu ashira mpo. Tingaita sei ndiye pachikinyana uya mbali. Pakutara pake pakula chitupa. Tingaita sei. Alawi aningaliwa mbuya. Wai muna. Kai buruka. Tuone. Wakula zakadi. Ai wapura. Kazi wakura mali. Very good one. Ndazvizwisisa sekuru. Makazorora makura sei? Ine. Yeho. Ya, ndakayora kuranda kaita. Andakasaphimbana nemukazi wangu bali. Alright. Mukazi wangu wakauya kumusha kwa babangu kamsamba. Baba mkulu wakamsamba. Aiti wacheza wangu wauya ng'ombe. Ula ng'ombe ndiwe nakamngai kumayo. Kajunika muna kaje kaza ndiye baba mkulu wakamsamba. Kazi mraba ndinye pera futi utingo kuba musea ndipe mauya futi posa. Baba timba. Ndi baba mkuru angadaro. Ndi baba wenye angadaro kandi baba mkuru. Baba mkuru. Ndio batinga mai. Posa enda. Kazi kuti babangu waende mumbazi. Baenda kokala musia. Aizona baba wakubula mumba. Baba azuwe. Kabila ipo. Baba. Kaja ndiye babangu uya eka shombe.
wauya kuti ndiurake ng'ombe. Mukuru wangu wakura asioti tiura ng'ombe vanhu vacho. Ina vachatinapa inangauya kune mazikuru kuti tipo ng'ombe. Inovadzingwa kuti vasekuru vekutanga havane kuromba munhumba. Inava kunokwauya aibva achizimwa mani kuti dzokera vabangu aiwa havadzikwe uya maikuru here bautiza bautabamba abauya pamba pandechauya pamba abataura muna ng'ombe kazetura ng'ombe ekuti tibautiza vautiza kuti munhu wavo atore uyaitomupe ng'ombe ibaba abape ng'ombe aibaenda na vaenda kopitora mukadzi aisabamba pasadzombe. Ndiyo nhondo imwe ndiyobva ndakaona yakauya mukati memusha. Maizwa? Ndaizwa. Mazizwa? Ndazvizwa sekuru. Saka mombe yaenda iyi imi makachizopiwa mudzimai. Ndopa mama mapiwa mudzimai kai? All right. Okay. Wimba akazopea kuti mpinira mumba yangechi kundopeka kulera kuti kasembo. Ine ndikandikukurawo ngandichandaita mamunaka ngandishikukurawo ndoti takura izota ura munhu wakura tokupa mukadzi wako takaseveta wachipinda imumba wachipinda mari mukadzi. Makazomupiwa rini mukadzi uyu? Gore racho? Kana kubvunzawo mukadzi wacho ungogona kutondera uyo rapa. Madi? Ma-50. Ma-50. Ma-1950s ndizvo. Ma-40s. Ma-40s. Istakabereka kuma-50. First born here, 1947. 47. Alright. Sekuru zita rekuti Samatomba makaripiwa zvadini? Zita rekuti Matomba. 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 Akapewa babangu Matomba. Aibva panapa. Kuseni senu. Aibva abuda patombo iya. Tombo iya. Ndekupi? Domborutinira. Domborutinira. Dombo iya. Ndongoziwa. Domborutinira. No? Ukasvika patombo iya. Ukakuti kana uri kasata. Aunopfureba. Dombo rinorira. Ndipo mudarukayo uzorore udekasasa ipapo. Ndeyakasvika patombo iya. Abagaya bayokasasa kake babangu patombo iya. Ina baba vangotaura usadzashongora kana ida mukaka kana ida mvura uchisakashongora kudai ochitsva kapu iripo abongora pangoti mukaka oenda kutora mukaka oenda kusunda kapu oya papa mukaka osuruza ukikasaka mapesa mukavako aliyo utiyambura uyanguta pangozi masi
shashi mainga ikunyanga uyenda ubotaka ubaba brebra isikuza ba kapeza uyenda buza bakap ebabaliwa blas obama ngoba ozotilikaze kwakapasiba ubeza makako bo ndakuta otasimbekwenda otizvangwaga nyanga pakupungozi pakushingwe ositsika makumbo kwena avangu kwena ike manazanonai ikenda kuna osika osika zvakati hatidasvika ine ndau yambukwama ayemukamisa matopa tomanzira osika umwe wose uziwati kutisha ndinondo likakone kubaza anakusiyana nakurasiya ndi ati mazuva apeswa. Yeah, sure. Natokumbina. Saka pambotaurwa pekuti kapu taitora kapu topuwa mvura ndozvawakumbira zvaiitika kudhara handitika kuti ukasvika mudzasi memuti ukasvika ukaombera uine nzara unogona kuburisirwa kana sadza ndozvaiitika padombo rinorira padombo rinorira vanayera riri kupi dombo rinorira kunyanga Patangwena riri kwatangwena tikati rinorira bweririra riri apo mumapaini yatu minyanga tingati munyangani mountain bweririra riri ku tikanonga tikokunyara rinorira ungasima. Osaka zita rekuti samatomba riri kubva pakutomba munotomba nzira pakufambisa utirabva sekuru makamboita mabasa api makamboshanda here kana mutaundi kana kumboga 55 apa tamutonzi 44 ndogona rakadini saka apa kuti 55 makore akukanga akaberekwa maharisi gore raberekwa maharisi ndora vakaenda joni vakasiya harisi ndiri arokambadzi maharisi arokambadzi makabarwa gore ripi ma 52 vakagara kunguva yakareba sei joni tiriye nakanuka ndiri gari ikwekwe yakandibvisa chii ndakasiya wana nabereka ndingeketa wanangu ubofu ndinawo kuziyanikaita hamuna panikuziva kuti panguti sitopu handiri sitopu pakuti apangoti kuti handina ba nzeri nazo ngezemisisi unandisenda nemwana ukatera chirungu changu unasashizwa zvakanaka ngopfuura wakafundisa kuchikoro ndi Mrs. wainzi Mrs. ani ainzi Mrs. ani sotondi amuchatonderi ndiye wakawata chipindi chako chinodarika wakafa ukaterera ndichatataura ukachitaura chakunda uri kuenda kuchikoro
Makaenda kuchikoro here Sekuru? Andina. Upenyu hwese. Ndakakura tichiende kofunda kuchikoro kuenda kofunda nachikoro. Baba vangu aibva aramba. Baba anga ane vakadzi vairi venhaka vechitatu. Anga ane ng'ombe. Inezvi anga ane ng'ombe. Vai mwanangu ukaenda kosenza kuchikoro kuda. Uchadai ndakaita ndingagona kuita sei? Aibva adzivira masodzi. Kuti usaine inamawo bhaandisira baa. Ng'ombe anga zasi panoita teni zvakega. Ng'ombe ndikosira vanhu ng'ombe ndinoti ndikapuma kwenda akane munda wake wechirungu basi. Makadzi angu aiti wapika sadza aiendesa kune murume wake. Maamuri wakomana wangani? Wakomana mai umwe anga aripo. Anga wakomana waiyeri. Wakomana aibva kufa. Zvino mai mudiki vangari mai muduku. Mai vangu vangari mukuru. Zvino mai muduku vakabva kutaura kuti vandizembereremo. Ndazvizembere ndikakudai bati ukamira apedza bvangotitara. Ano ndakatanga murume anodzi emwe mukadzi wakarova ndisajongwe wakarova ari mukadzi echisena. Akadzakira ndakwenda kogara kunyanza dzangu yakarova marinda. Zvino akazokwira pakuti yava kati halena dzembereremo ndiani. Ndiani halena dzembereremo. Kuti murarame upenyu hwakareba kudai. Wakadai. Paka matauti kuita newe ndida usenyi wakanaka usina nomwe munhu ungogona kurarama. Okay. Hauna chiki nomwe munhu we. Hauna chimwe chinhu chinokanganisira nomwe munhu. Okay. Wakaita pambe yakanyanyisa munzimu aurava muzini wakanaka. Regai ndikufanira ibheki izvezvi. Regai ndikufanira ibheki manje manje. Okay. Sorry. Mati kusaita pfambi. Ndizvo. Ndati patati kutaura nenyaya yechipo cheupenyu hwakareba. Mamuri kuti kukasaita chinya nemumwe munhu handiti? Maite zvakanaka. Vaita zvakanaka. Ukaita benzi unofa. Ukaita benzi ungofa. Ko ndibvunzisire upe pfambiro. Sekuru, muri kuti imimi munhu akaita ubenzi. Ubenzi ngehupi? Vhure munongedzera shoko rakawarofa. Ukiri kwaduka sekopinyo pako
wazvipindura saizvozvo vanzi unosiya imba yako yopinda mumba yeumwe unofira izvozvo. Amen. Imeenda onde ndakapfuura ndakaita maunde nekunazo kumusha dzane ngomu dzana ngomu dzane ngomu uya abangeka abalalulama asiya auloleka ndanda kusikeni tichena aya kwaite newati inguva ipi iyo sekuru mungatondera futi iri gore racho iri? ndakasakazisa Alright. zhinji zvingoya ukuti Vinyora pasi. Damsure. Wabvunza nenyaya yemadzviti kuti madzviti akasvika here sekuru nguva yemadzviti akambosvika here kuno? madzviti akasvika kuti nditanonde madzviti handinasi kuisa zvakanaka asi mupfuma zvingwezvo nguva yemadzviti hamunyasi kuiziva nguva uye sanokuda kuti tsumo yemadzviti ngwezvo tsumo yemadzviti akauya angakukana nesuvanhu wemuno munyika munomashimanyika madzviti vavanga vanhu vachishangana ndiani madzviti anachishangana vaifamba vaisvika vamusevana vaipa kuti vayaumbaheva vamura kumbahumuraya kuti angasigura kuona vanhu vemunyumba kana ivo vachimanyika vanokana vachishangana vaipa kuuraya futi. nguva yemadzviti iyi manga makutoziya here? Manga mati kure here? yemadzviti manga makura sei nguva yemadzviti? Koma muchiri wadoko kuti vakutenya ng'ombe zimweya dzakwirawo mumakomo zivakwirawo danga kupinzwa mudanga vanhu vayava sai ko yemagandanga ishi yemagandanga nguva yemagandanga yechimurenga makomuredzi akasvikawo here panapa makomezi panapa tale komezi nikomezi ubundise usikandizi niwa namande gwiriri mutsamba zonke basa wesaiwa panapa nopapapapa boga mutara ngemuka vaimuka nikamuka
Ndiga mtenge utipangise unono wakakwana atamba ndene ababaluluka mukumboka zikati ababaluluka vayasista vayawachengeta aya navatumana vachengetwa wakana pane chigare chiriapo muya anokanda mani ino apane kumukona wacho inoya kupa mushoma